taigara panonzi paguta patofa. Baba vangu vane vakadzi, vanga vane vakadzi 3. Baba vangu vakafa. Chekutanga inini ndakatanga kusundwa ndiri first born pamene kwakoma. Pandasundwa ibva ndabva. Ndatama hangu ibva ndanotsvaga kukonga. Okay. Nikuda kwemagariro epabanze. Nikuda kwemagariro epabanze. Hadaro. Pakasara mai. Mai yangu futi vakazosunda. Ndobva wabviswa futi. Baba vakanga vafa. Baba vakafa ndiri grade 5. Mai vangu inini vakazofa futi. Vakuchengetwa nemunina kugotwe homba medu. Ndatokumbira kuti ndiwe mudiki tigarira mai asi zvese tinge tichibatsirana. Pavaigara uko mai vangu vasitorina futi kitchen. Uko vasiya mabedroom maviri pamba pemurume wavo nekitchen yavo. Nditi zvadaro mai vangu vakazorwara neBP nekufunga. Saka mai vangu vazofa. Nekuti vanga vasiswa musha wavaida nevanokwa maikuru. Mai vangu inini hatina kukwanisa kuzovadzoka navo padzimba dzavo kuti tivavige vachichemerwa mumba mavo. Vakasiwa vaine murume wavo. Pamusoro pezvo vana mukoma ava ndovakasara futi nesitendi yekubhowera. Baba vachita machuya kuno wemumba imomo vanokwa maiguru vese vakuru kwatiri. Inini hapana mwana mukuru, hapana mwana mudiki kwandiri. Saka vana mukoma ava vakaita mari dzavo vakashanda kunana kweku kukambani dzaita zvemasimbi. Vakaita mari dzavo vakatiza nemari dzavo vakaenda kubhowera zvo tikasara muno muronzi tichingogara. Handiti tikasara tikakomborerwa tikarima. Ini ndakaita vhudza mombe. Tikavhudza mombe tikaita mombe dzangu. Tikashingirira kurima. Tashingirira kurima ndakakwanisa kuchengeta mombe dzangu inini. Mombe dzangu dzakazosvika kuma-30. Dzasvika kuma-30 mombe dziya ndo dzinawo dzakazotenga shopu inini. Ndakabvisa mombe 15 dzinoziva nyika yese. Ndikasekwa nenyika kunzi watenga shopu. Ngozi shopu ine yanga isina kupera kuvakwa. Ndachatenga kuna vanonzi Tendai Samuel. Dadare izvo ibva ndabvisa dzimwe 3 pandapedzisa kuvaka mudhuri. Munhu andakatengesera mombe idzi dzedzo ndiakazondigira building material svika ndapedza shopu ine. Ndapedza shopu ine ndatengesa dzimwe mombe 3. Ndatengesa dzimwe mombe 3 dzibva dzandipa mari pandatanga kuvhura shopu. Ndavhura shopu ndakanotsvagwa maadvice sezvamangoona panapa kuti maticha ese ari kuya panapa. Secondary maiona yawe ndaisevha muripo. Primary ndaisevha maiona ndiri kuisevha muripo. Customer care yangu inini ndo vanhu vakundisimudza nekorera. Saka zvadare izvo takagara. Vana mukoma vaya vakazobvapo, mukoma uya akazobva bhowera kwakudzoka kwakuya kwakugara pastand up. Adzoka pastand up mukoma. Aisizvo takangoti no problem. Since ini ndine minda yangu yakatokwana. Ndiri master farm pandiri pana. Ndiye ndine nhamba kukoti komuri kuona donjero. Handiti donjero resera muri kuona haringoyi mahara. Chibage chamuri pone chamaona chiri kubuda chiri chatiri kutengesa ichi. Chandiri kupa kufidha chikoro kurima. Vachida witi ndinovapa, vachida nzungu ndinovapa. Chero chavada chese nendinazvo. Hapana chandinenge ndichishaya. Saka nyaya iripo ndeyekurwiswa nehama dzangu kunzi wakaromba. Chibaga machora chichibudapo. Nzungu dzirimo munodziona. Mafertilizer arimo munaona. Saka inini ndiri kuti hama dzangu dziri kundirwisa kuti wakaromba. But shopu iyi haina mari bai. Mazera enyaya musazonyanya kuvhura mashopu haana mari. Endai munoita zvekurima ndozvinobhadhara.
because chibage chandi kutengesa chiri kurudzwa nevana avo chamuri kuona $10 per day. Mzungu $8 per day. Munga ndiri kutengesa $15. Atenga akawanda ndiri kuita $12. Saka unotadza nekuenda mberi. Saka tadaro mukadzi wemunin'ina akatadza kusununguka. Aibva aenda kwaMurambinda, aibva aenda kwa operation. Ainzi dhana kuti kwa operation. Mukadzi wemunin'ina akada kubatsirwa panext door panonzi paMakwira. Aibva mbuya dziya vanenge vainzi havagoni kunyatsokudii kusunungusa, aibva afa nepameri pake. Patamutakura vabereki vacho vari kudomboshava, vabva vati ano mwana wedu isai kumochari. Patamutakura inini ndindakamtakura $0. Adana naye kwaMurambinda. Vanonzi madii kuenda kwaRusape. Nekuzikanwa nekuzivana nevamwe mapurisa uko. Takademba kusvikira ndatsvaga mapurisa ekuzivana nawo. But anova mukono tinowaziva. Ngativanyorere vapise muchitonha chavo pamochari. Pataisa mumochari. Takagara vabereki vaibva vauya. Patanotora chitonha. Patachipataviga. Saka tadare izvo. Takazogara tikagara. Pane mwana wemunin'ina uya yakazoti inini ka akarorwa kubochoka. Aita kunga ari kusvikirwa asi kukura kwake njere dzake dzaingoita dzisina kudii, dzisina kukwana, dzairashika kubva pachikoro papuraimari. Ukanobvunza maticha ari panotokuudzai achiri mudiki. Hano mai angu akaurawa naJoshua Mukoni. Ndiye akusvikirwa. Nangu akaurawa naJoshua Mukoni. Sei kana akauraya mai wangu. Ado ngatifambe. Patakafamba tisati tafamba avakati hatifambi because iwe totozwa kuti mari yauri kuita hauna zera nayo. Vakadeedza n'anga yakabva kuEpworth kwaJaja, kunonzi kwaJaja. N'anga iyoyeyo yakauya ine vanhu vemusha. Saka n'anga iyi yakati kundisumudza ndoda $500. Ivo pachavo vakaita mudeme pane vakavolontia kutengesa mombe. Inini vasina kutombondiudza. Vatengesa mombe avo vaibva vauya nen'anga iyi. N'anga yakunzi yakuya musi wokuya ndovandakatozoudzwa kunzi urudikwa kupi. Kwaitei bvandaina ndikanzi kuri kuya munhu ada kushanda musha. Pakanaka. Anoshanda sei? N'anga zvikanzi tikuda kuti aende pamba pako anobata zvinhu pamba pako. Aiwa haana kupamba pangu. Tinotsvaga pekuti anodii, anosvika. Munhu uyu maipuhwa nani zvikanzi tapuhwa naBhozhongoro. Pakanaka kana mapuhwa naBhozhongoro. Isusu ngatiti anotsvaga kugara. Anoona muprofiti rekauti n'anga zvikanzi n'anga anotsvaga kugara pamba pangu handiri isikunoda. Kana achiona achabva ipapo straight achinanga kumba kwangu hatimutungamiriri kumba kwangu inini. Kanzi alright ndizvozvo. N'anga iya yakauya. Iyo n'anga yanga yakatotipirwa kunzi tine munhu akadai. Vati tikuda Joshua. Alright. Ndipani zvikanzi alright. Iwe Joshua iwe tikuda kuti tikugeze. Tubvise zvawenazvo. Kati munondigeza nei zvikanzi tinogeza nei. Ndikati ini hazviite zvamuri kuita. Handina kuramba. Vakabva vandigeza nemvura iya. Vandigeza nemvura iya because vaya vanga kuda kutondirwisa, kuda kutondirwa kuti uri kuramba. Se-community, sevanhu vemusha. Vadaro manje ndati andigeza kudaro zvikanzi right. Saka iwewo ka takuda kuenda ndakuda mombe dzangu 6. Ngati mombe 6 dzekudii. Kanzi kana wasina mombe 6 toda 4,000. Koza anga todzwa kuti munhu ane mari. Saka mombe 6 idzi dzainge dziri dzekuti kugeza here kwanga maitwa ndokwanga kwakutoti ndakuda kuripwa nemombe 6 pasina chimwe chaitika. Pasina chimwe. Hapana changa chaitika. Just kungogezwa nemvura iyoyo. Vakutoti akuda mombe 6. Toda mombe 6. Makavabvunza here chikonzi. Hanzi kana ukaramba ticharara tichimba pana. Uchadedza nyuchi dzangu.
dzouya dzokoroni. Saka pamombe ndakaramba kuvapa mombe pandarohwa nevemusha. Kanga iwewe tauda kuti tichinda kumba kwako mwanangu tinobatirwa zvinhu. Ndikati kunya zvakadaro. Inini mombe 6 dzamuda kuti ndipe munhu asina chaaita. Ngaaende anobata chinhu chaabata aita pashopu kana kumba. Shandiri kusenzesa kuti inini chiviri kuti nemari. Kanza ukini bisamombe. Mombe 6 dziya idzi ndaona kuti ndaakuda kupondwa nevanhu vamusha. Saka alright hande ndinomuratidza. Mari handina. Pataida ibva ndanomuratidza. Ini ndichida kudzivirira upenyu hwangu. Kwete kutomba zvachose. Ndadaro izvi inini chibva ndaona kuti alright mombe 6 ndamupa. Kanza right panapa ini ndakundikana nen'anga iyayi. Saka takuda kuenda kuinyanga kuna umwe wangu. Iye aita kundikana kuita sei? Hanzi ndakundikana kushanda mukomana uyu. Iye atoona kuti kubata zvinhu here kudii. Aiwa. Akati iye uyu mukomana uyu ndakundikana kumushanda. Kutaura Joshua inini. Ane hasha dzakawanda. Haiti kuti ndimushande. Saka uyu akutoda anonzi stola ari kuinyanga. Because mimi vemusha amufanira kumuuraya, anofanira kuuraya na stola. Ari kuinyanga. Saka agaji iroro ndo rakaramba riripo richingofamba richiteera. Rakaramba riripo ramera ndichitsanangura. Tadare izvi zvanzi right. Vemusha vati right. Hande kwa story kuinyanga. Because uyu hachamudi. Kuda kutoti afe. Handidi. Right. Ndasumuka. Sunga teni. Ndakakobra. Sunga teni. Ndati yajisumuka. Ndati andokumbira uchinja hembe. Ndati achinja hembe. Pandakanopiwa hembe neumwe mukadzi, kwezi ndiwo vakadzi 4. Ndati mombe idzi. Kwezi nyanga dzakabva kuHarare vanga vari iyaiva 1. Namwe vakomana 2 zvamakaita kudai. Nyanga iye yakutoda kutosiya munhu akasara achitengesa mombe. Iye uya ndiye atakuenda naye kuinyanga. Ndati kumukadzi mombe idzi musazobvume kumudzikira. Kana ini ndabva pana because ndakuda sei. Kana chinofanira kunofira kuti asi mombe musazobvume kuzodzikira. Because haana zvaaita. Pandamuti pinda pagedhi apo. Ndamuti unokumura hembe dzako ipapo. Ndokupa hembe dzekupfeka. Kana kuti hembe dzako ndotanga ndadziona. Haupindi pagedhi apo kushanda panapo. Ndisina kutanga ndakusecha kuti unei pauchainacho pauri apo. Patakatanga kuponana papi. Nadare izvo. Takabva tatotanga kukonana. Zvako izvo. Ukande mumota. Ndakanzwa mumota. Nadaro manje patati inini ndibva ndakanzwa mumota. Mukadzi ndatomudza kuti mombe musazobvuma kuti mombe dzikiliwe. Because patosiwa munhu ari kuda kusara achitengesa mombe. Wati haudai. Vakaenda kuinyanga kuya. Kuinyanga kuya vaitoshandisa mafoni nekufonerana. Nen'anga iri kuya. N'anga yatina here. Neyatina. Atiri kuya makubika here. Vadai murumisano dai tinoona vakawanda. Ndamurodhi kati mukadzi tabirwa. Ava vanhu ava ndo dzinonzi mbavha chidzi. Uyu munhu uyu haangati atadza kushanda. Pamusoro pezvo otsvagazve umwe munhu ari iye isindicate. Ambochaja mombe. Akutoti kana tikaenda uko achanochajwa more. Because angaona zvinhu zviri pamba. Kuti pano pamba pakashanda ende pakavakwa. Pataenda kuinyanga kusvika painyanga. Zvatauri. Homa yana vasenderana kama message. Alright. Umukomana uyu hapana chatinoda kumuita baba. Tofanira kuenda naye parwizi. Tonomugeza nejira dzvuku. Kana tamugeza nejira dzvuku, zvake zvine zvatowati. Zvine zvatowabhuka. Hapana chimwe chinhu chatichada paari. Asi ndiri kuda 28,000. 28,000 US. Nekuti takanzwa kuti une chikwambo changu chauinacho chawakatora pandiri inini. Chakupa Maria wakazadza ma 50 kg nema 50 kg emari.
Ini manga makambosangana here atinganda atitombomuzivi kana kumbofambidzanawo kamwewo ndichitsvagawo mishonga yelaki kana zvimwe atitombomuzivi asi yatombomuzivi. First time yangu tanga kuona ati ndikuda 28,000 yes. Kuda 28,000 yes. Wewe ndiende newe padziva nejira dzvuku tokugeza upinda mune vamwe ubata nevamwe zvakanaka. Mimi mari yataurwa asana kubata zvinhu muupenyu ndandomboiziva ikanzi nevemusha hero yekuti kudii ati inini mari handiwana. Saka vemusha vamakaenda navo kunyanga vanga vari vakoma here vanin'ina here? Vanin'ina vakoma nevanin'ina vababa. Right, vanin'ina nevakoma nevanin'ina vababa ndo vaikupomerai mhosva kuti inini pfuma yenyu mune ubatwa nemusherekedzo. Right, hapana here wamakange muri padhuze naye kana pamaishanda muchifudza mombe aigonawo kupupura kuti zvechokwadi mukoma vaishanda? Aripo munhu akazondifonera akanga asara kuno akatozoshaika zvake yakataura kuti mukoma vanhu vaiva imbava ivava vese kutozviona vaitozviona because vamwe vacho yese vakangokura varipo. Saka magezwa makazoenda kurwizi makazoita sei? Hatina kuenda kurwizi takati handizvo zvatiri kuda, tiri kuda muata because avaiti une musoro wemunhu iwewe muShop mako kana kumba kwako. Sekufunga kwenyu imini kufunga kwenyu chii chakavapa kuti vafungidzire kuti pfuma yenyu yaane chekuita nerufu? Nekuda kwokurwara kwemwana uyo anga akumanifestawo musikana uyu. Saka vakati zvekutaurwa nemusikana ngatichifamba hazvo. Saka imi here makambosangana nemazwi amakanzwa kubva kumusikana uyu amakazvinzwira imini? Inini ndakatozvinzwa musi iwoyo kugara kwese kuti asina tombogara ndakazvinzwa. Ndovamazozvinzwa? Ndovandazvinzwa. Saka muri kunyanga ndobva maita sei titi fast forward tifamba tiri kokuinyanga ikoko inini pachangu ndabva ndati 28,000 handiwani ndanzi mari unandi ndabva ndanzi haurambiwe mari unandi ndanzi mpama tarowa mpama inini akakurova indiya umwe munin'ina namukoma vandarohwa mampama ndaufanira kuramba mari unandi ndakezi mari inandi ndaona kuti hondo yakura panapa ndati ndokupa imota iyi iyo imota iyi kana imimi maona kuti uyu munhu ari kunoshanda pamba pangu kana paShop ndiri kumupa mota iyi akabata chamuri kutaura kuti ndinazvo mota iyi ndiri kumupa iyi kanzi evaluation patime iyo mota yanga iri pa 14,000 vandati handomupa mota iyi mari because anenge ashanda basa rani tadaro izvo zvanzi alright. Saka uyo aibva ati stori aibva ati nandidi mota ndida keshi ndakaona kuti okay saka iwe uri kuda hausi kuda mota iyi ndopane imba iri kuApple wabva uya ndandatobvunza zvikanzi anobva pajacha because ini ndinembawo iri kuApple overspeed pamaraine pana depot paya. Saka ndandatobvunza zvikanzi mukono iyi imbavha vanhu vauya ikoko ndabvunza because ndakagara pasolani paya muna chiremba royi dzaimbavha idzi mauya kubira. Saka tadaro ibva ndati alright kana maona kuti mota iyi haisi kupedza chikwere chemunhu kana abata basa ndomupa nemba iri kuHarare. Kuchibatanidza nemba iri kuHarare kana abata basa handirambi kumupa ndomupa mota iyi nemba iri kuHarare. Vaona kuti inini hapana chandiri kuda keshi. Akazotorwa nenyanga yatabva naye kuno vaibva wabuda panze pavakanoita matoksi avo handidi ndopaakazodzoka sitoro yakuti handaakuda mota nemba asi ambozviramba kuda kuti anga atodzwa neimwe n'anga yatabva naye kuno kuyai. Saka inini pakutaura kwamaita naye kwanga kuri kuda kumupa here
kana kuti kwanga kuri kuva manga makanyatsonanga papi pakutaura kana kuti mama akutya nekuti mairogwa inini pachangu dai akauya kubata handaingomupa hadairamba because azwana aingotora saka mabva ipapo ndobva maita se tabva ipapapo storo imanje aibva hanzi taakupa mota nemba zvatangwe zvanyoreranwa pasi storo yapa kuchimuti handei storo akati haini ndinogeza munhu ikati haifekidzi ndo patakatanga kupona takuonana ipapapo zvikanzi iwewo uda kutotijairira iwo totisenzesa aibva watanga kunzvera aibva nditorera mapi emota aibva ndikumura hema mota yamanga mashandisa kuenda uku ndeyenyu ndeyamba neyeun'anga iyo futi kanzi isusu because vaitoti mota inofanira kunosara kumunhu anoti vharo achiti haana mari saka mota inofanira kuenda inosara kupi tozvaitomubatira zvimwe zvinhu kuno kuti apedzise kubhadhara because vanga vatotaurirana nen'anga yekuHarare kuti munhu ari kokokwawo anoda mari yake saka tadarezvi pandaona kuti apa hapana chashandwa munhu akutoramba kuenda kuOsiirwa neNzvimbe. What can I do? Kanzi iyowo toda kugorora moda ngaisara saka ndadaro ibva ndaona kuti vakomana vako ndiriva zvokuda kutondiuraya vaibva vatorera makii vaibva vatora mota vaibva vapasitori tafamba tazokwira kombi yen'anga iye taakudzoka varelax vandabuda nepahwindo pandakabuda nepahwindo andamira sepapa vaibva vada kundibata vatadza kundibata vaibva vandimhanyira vatadza kundibata vandadzokera kuna stori vandanobata stori kora stori ndikuda mota imbavheiwo aibva kumbira sori shamwari inini kam ndatoita zvokutoudzwawo zvinhu zvese zvatiita online nefoni ndikati inini ndakuda kutsungisa stori mapurisa tindi kumapurisa kana iwo usina kundipa mota yako ndokufira pano kana kuti kuenda kumapurisa pane zvinhu zvizvi vakomana vaivepo ndo vakazonunudza vai kanzi pai mudhara apirwa mota yake vanhu vemushoka vane utsiri orati muri kusara nemota yemunhu maitei stori akakurumidza kuti isaibvani pamota yako ibva ndatodzoka madzoka maakuno tadzoka taakuno tagara taenda kumakoti tamang'ara mwenye yangu kumapurisa yaenda kukoti andano takupai peace order mimi patakupai peace order mimi vamukono vanhu vatapa peace order ndeavo havachafanira kusvika pashopu penyu vari wrong havachafanira kusvika pamba penyu vari wrong osi takaenda kukoti kakawanda tavapiwa peace order tatogara vamwe nevamwe kumba kwavo kana achatsika kumba kwavo asi iye mukoma uyu aipota zvake akatombouya kumba kwangu wokufirwa nemwana mine handambomufira kana mari akangonyaka akauya achiti akauya ine umwe muzukuru masenenga atinoti masenenga anga auya kubata maoko akatomuperekedza handambomufudza akangoti atyora mutemo saka iyi hondo iyi kubva uku ndo yazotisvitsa here pane nyaya iyi yatava hondo iyo iyi ichiri kutoenda kumberi pairi kuenda kumberi uyu handisingatozivi mwana wemukoma yeyu atovawo nemakore kuma40-50 anga akangochonerawo kuHarare inini handombomuziva akabarirwa kubhowera vakangokurirako atouya kuno mubhox inini handatombomona yakubhox macho handitomuzivi chiso yange dai taitosangana handitomuzivi iye wokushaya iye apazisa shopu yangu iyi handimuzivi saka dambudziko ravo nderekuti chii nderekuti makaromba izvozvizvi uyo afa vari kuti ngatidzokere kumunhu uya futi akaromba
auraya mwana wangu. Kwakuuya neChitunha. Chitunha chakabva kuHarare chaifanira kuenda kubhowera because mukoma ane musha wake kubhowera. Uyu mufi ane musha wake kubhowera. Akauya kuzochemerwa pamba pasekuru. But nekuda kwekusangorongeka kwokuti vanhu vanenge vasina misha yakanyatsoti tsvikiti. Mukoma wacho musha wafa, musha wemufi wakafa. Nekuda kwokuti vagarawo havo uko vachizviitirawo zvinhu zvavo. Aiwa, vanhu vanongogara paari ndo pane musha wake. Alright. Vanhu vasina serious nemusha sezvatinoita izvi. Saka imi sekuona kwenyu akapa direction yekuti handei neChitunha kunzvimbe. Akati Chitunha chiuye kuno kunzvimbe, ndakatomubvunza ndimukoma wenyu. Nekuti ini ndaiva panext door pataisa matombo semaonera amaita kungoti ndimunhu wavanhu. Ndatobva parisape ndakatakura matombo 3 panext door padhuze. Ndikatomukumbura maoko because apa pamba pababaka hapasi pake. Musha wake uribhoira ndo wandaifanirwa kusasvika. Afa uyu inini handina kumupa pisoni. Saka ndaifanirwa kundosvikobata maoko. Kubva vasvika muchibatawo maoko. Akatorondedzera kuti ndamuti auye kuno. Ari kuuya kuzochemerwa pano pasekuru wake. Pasekuru pane wapamba pababa venyu zvekare. Inini paguta ipapa. Alright. Saka mabata maoko. Ivo mukoma vakazosimudza sei Chitunha kuti ngachichiuya kuShop? Chitunha changa chichiri kuHarare chaisati chatosvika. Yanga iri Friday. Chitunha chaizoya Saturday manheru. Alright. Saka ndabata maoko inini ndakazouya kurara kuno kuShop. Because ndakatozwa kuti kwaita nhama handiti. Saka mazuva ano kuri kubiwa. Baba dzogona kuya dzotibhazira. Patinowapa ndo pandiri kuraramira. Pandarara kuno. Ndibva ndamuka makuseni ndichiti ndichinda kunhamo. Ndatomuka ndanotakura vanhu vekuno ndanovasiya parofu. Ndati achirega ndinde kumba ndinosiya mota nekuona kuti kumba kuri sei makuseni sena. Ndichangosvika kumba ndo pandakatofonerwa. Ndikanzi kune vanhu vaya kupisa shop yavo. Asi tiri kuona panenge pane box pamusoro pemakomba. Vauya vakawanda. Ndokamaita sei? Muchinzwa mazuva. Inini ndakaramba ndiri kumba ndakangoti semazviri anoita mashopu ari panapa. Vakapisa yangu dzinota dzese complex yese. Regai henyu vapise mashopu. Kana vada kupisa inini yosunduruka ipapo kana ngogara savabata. Vapise. Saka kuti vapise ndonga wakaona kuti haichapisi shop haipisipi. Because vanenge vatonzi kudanga nezvikubuda zvepetrol nechichichi navo ndandisipo. Vachibva vada kupinda nekoko kundodhoira haritovhuriki. Vaibva vatenderera nemarenja nesimbi vaibva vauya kupaza apa. Alright. Vapaza apa pamuri kuona zvakabhira hachatovhari mageji iwaya madhori waya. Hachatovhari madhori. Vapaza apa vaibva vapinda vaibva vanopaza iyi nekini wani. Vapaza iyi vaibva vapaza iyi. Vapaza iyi vaibva vapaza iyi. Vapaza iyi vaibva vadzoka vaibva vapaza iyi. Futira muri kuona zvese zvakakwachurwa kwacho dzese dzatova kinyowani muri kuona kids muri tozoona kuti ino right. Vapinda iro manjero nemukati munomu rinopazika because vanga kushandisa marenja kukwachura makii. Vaibva vakwachura futi makii papa. Vaibva vavhura vaibva vati pese hwe. Vaibva vasunga box vaibva vagadzika pakaunta. Ima hamupo? Ina handipo. Handipo. Panabva vaita sei vagadzika box pakaunda. Ndibva ndafonerwa kunzi ndo zvapo. Vaibva vanamira mastika. Vanamira mastika. Vainamira pai? Vakanamira paceiling. Alright. Ndogona kuratidza. Alright. Vakanamira paceiling, vakanamira paTV, vakanamira pamawindow pesa. Vaibva vagadzika box ravo. Mastika anga akanyorwa? Anga akanyorwa kunzi rest in peace. Kumashure kwakademhekwa anamira mapapers wadhino yese kuti musatenge mushopu mamukono. Mukono shop ine musoro munhu.
but inini hangu ndakangoti makastoma angu anongouya. Saka imi makazosvika nguvai? Inini ndakazoti ndiri kumba pandafonera polisi. Polisi yeNyazura vaibva vati no mira tukuasiste because yanga iri Sunday. Vamwe vanenge vari paofu, vamwe vanenge vakadididi, vamwe vanenge plasi dzadzisiri nguva dzekuti vanhu vatwa pabasa makuseni. Ndavafonera polisi yeNyazura vakatsvaga mota mahindira vachivauya nemotikari. Vanga vakawanda kuma18 nembwa dzavo vakauya vakatokwana zvavo. Zvanga dziri nguva? Nguva dzavakazosvika parufu ndo dzaisingachazivi kuti dzadzanguva, asi kumba kwangu vazosvika kuma past 1 around past 1 masikati. because vasvikapo vakati tuda kusvika kumba kwenyu, vanhu vari panapa vatirambira kuti hatina kusvika kushopu kwenyu. Because ivo pavakasvika vakatanga kusvika parufu. Hallo, uri kudei? No, endako vakaramba kuti hatina kuinda kushopu kwake, hatina kupaza shopu yake. Saka varamba kudaro vaya mapurisa akabva toita nowe. Saka mukona atifambisire. Wati no, ndikati inini svikai kuno, ino kushopu kwacho hanhu autosvika pamwe ndadiwo, pamwe ndanyepero. Vabva dhiraivha mota dzavo vaibva vauya. Vakati vaibva vati hande chinoona paitikira zvinhu. Vaibva vasvika wani zvese zvakangoita sikata papazo. Alright. Chitunha vanga vaita sei? Vanga vagadzika ndibva vabuda nacho here kana? Chitunha vakagadzika vakaita zvavakaita zvese, vakaita dzinge 2-3 hours here. Vaibva vazotora chitunha chavo vaibva vazoenda. Mapurisa akazosvika pano pasina chitunha panapa. Alright. Chatotorwa asi kune vari kunyatsowitnessa kuti zveshuwa chitunha chakagadzikwa pakaunti. Chinotoonekwa nyangwe vane mafoni, kune torina vane mafoni pamawhatsapp nechina, handiti hangu zvawhatsapp because foni handinyanyi kuzvikona. Alright. Asi vari kutoya chitondiratidza kuti shamwari huona zvavakaitirwa nehama dzangu idzi. Imiwo semuridzi weshopu, semuridzi webasa, semunhu ari kushanda zvinhu zvake, muri kunzwa sei? Ndezvipi zvimwe zvinhu zvamunogona kuti mutitsanangurire kuti chiitiko chakadai ndinofunga kuti inini chandisiya pakadai? Inini pachangu ndatanga kutodya nhasi kubva zvichiitika. Ndakuti enda munotengwa changu inini ndiri kurwadziwa nechiitiko chakadai. Ndiri kurwadziwa ende handisati ndaziva kuti zvichasvika pa because vanhu ava vakasvika pakupaza shopu yangu madhoo ese muri kuona ese akakwatukwavo. Vakatora zvavakatora zvikanzi ndinofanirwa kusponza rofu. Vakatora zvese chibage chamuri kuona chiri kubuda ichi chichitorwa nechikoro. Vakatora rosari, vakatora zvese istorum. Vakapaza vakatora zvavainzwa kuda vakalodha vakaenda. Tichida ndichimbokudzorera kumashure pamataura zvamanyini vakashaya vari pakati pekusununguka. Zvaane makore mangani zvaitika? Patova nemakore asi kuma 4-5 years kana ndisiri mistake. Ko uyo mufi azouya kuzoiswa pakaunda ane makore mangani? Afa ake ekuberekwa around 40 chakuti papa. Kana ndisiri mistake akauya kuzochemerwa kwasekuru. Akatouya kuchemerwa kwasekuru kandi zvekuti anochemerwa pamba pake. Nekuda kwekusangorongeka kushanda uine upenyu hwekuziva kuti uchada kuzodai. Pamwe musha wacho handitozivi, pamwe haana, asi papa vacho havana kuda kutakura mwana wavo kunomuchemera pamba pavo. Saka tichienda panhau yebhokisi iri, kuuya vachitorisiya kushopu kuno pakaunda vaisa makore vakuti ndini 15 mauraya ndo zvazvinenge zvikutoreva. Saka imi hamusi kuti ndozvandabvunza kuti mwoyo wenyu uri kunzwa sei nechiitiko chakadai? Inini ndiri kurwadziwa kozi vakatora mari
mubedroom mangu. Alright. Mukatopindamo izvozvizvi munotozoona kuti hamuna kumira musha. Vakatora mari. Vakatora mari yakawanda. Ingange yanga iri mari yamunogona kunge mari yavakatora uyu yanga iri 4,000. Yanga iri 4,570. Alright. Saka muri kufunga kuti zvoitwa sei kuri kunzi pawana vanobatsira kana kuti ivo vanonzwa ava kuti zvinoita zvinhu handi muri kuona kuti nyaya iri kungofamba iri kuenda. Ndosaka manzwa sisi vangu vari kuti pamwe pacho mukataurawo saidhi renyu mukataurawo zviri mukati menyu zvinogona kubatsira kozi izvozvi vanhu vane muono miviri yakasiyana. Vamwe vari kukurambirai asi vamwe vari kutoti ndizvo. Inini pachangu ka ndadembeki ndafunga hangu kuti ndikafa inini kwamukono kana kuti kufamily kweda kuchazoifundira because muri kune kukusisira. Asi pachine pfungwa dzangu mimi mumoyo menyu chaimo kuri kunzi muri nega mumoyo menyu muri kuti mimi business renyu iri reshe hamuna chimwe muchipupura nemuromo wenyu chine chekuita nekufungira kwavari kuita. handina kuzvishandira nemaoko handina. Ndakaita grow of the year manikaland paprovince. Chero mukaenda kukambani yekotiko ndakarima nzungu ndikapa repers bezonyabadza munomuziva munomubvunza. Mauniforms ake esendinawo akandipa mari yakawanda isingakwanisi kutsanangura. Ndine munda wandinorima nzungu chete. Nzungu dzega ndogona kurima 25 buckets dzemusvo. So ndikarima 25 buckets dzemusvo ndomoti bucket 1 iri kundipa kana kuti 60 buckets dzemachoto dziri mumo times $5 nogona kuwana kuma nearly 7,000-8,000 pagore. Inzungu chete. Inzungu chete. Haisi mari yekutamba nayo. Asutora chibage. Hayi handisi haisi mari. Chibage ungoti nhasi masvika kana nditandogona kuenda nemikomba. Ndine matanzi nematanzi emafertilizer. Handisi kuita zvokuti ndinoita zvokufungidzira. Imini kana muchitorekodha kana muchiita sei munopinda motoona mafertilizer mamari mu. Handakatosiya nezu. Mumota munotone imwe yakarashikira mundakarodha mota yakazara nezu. Saka hamuna kana kushanda kwemaoko enyu. Inini ndine irrigation. Alright. Izvozvi vanhu vari kuwa wheat. Tinoenda munotora futi mapictures. Vanhu vari kucheka wheat. Ndine 4 hectares. Murwizima mucheka. Saka marika haina painomira kupinda. Alright. Inoramba ichingopinda. Inoramba ichingopinda. Mune mazuva mataura muchiti inini vechidiki musaite muShop. But vanhu ava vari kuuya neChitunha muShop. Imi muri kuti vanangu kuMashop aya hana mari. But vanhu ava vari kuuya neChitunha muShop. Zviri kureva kuti vari kufunga kuti pamwe mari yenyu iri kubva kupi? muShop. Pandakatanga kuvhura shop ndakutaura kuti ndakamboita mari. Yes. Time yacho iyo ndakamboita mari. But izvozvizvi haina chinhu. Kubva pamakore ese andapedzisira kuisa mascreen awa neceiling iyo yainodhura nevhurande handazomboita mari. Kungokuti mukwanisewo kurarama. Kungoti ndiwane pekutsveta mari. Kuti at least kana ine tikadhiwa mabreakages iwayo nemhuri because ndine vana vakawanda. Alright. Ma30. Okay. Vakadzi ndine 4. Saka vana venyu ndatoda kubvunza kuti pavana apo pane vana here vati kurei vakaona chiitiko ichi kana kuti vakanzwa chiitiko ichi chiitika? Vana ava mwana anga ari panapa ari kuprimary. Alright. Ari kuita grade 5. Alright. Yandingagona kutadzirai. Ko vamwe vanga vati kurei? Vanga vari kumba because tatakavhara shop. Alright. Saka vakazvitorawo sei? Mwana aifanirwa kutozouya kurara kuno kumazuva ano. Alright. Vakazvitorawo sei pamakazogarawo pasi imi nemadzimai enyu mati mune vana nditi imi nemadzimai enyu makazogarawo pasi makazvitorawo sei? Arikurwadziwa. Kozi chiitiko dzimwe nguva chinoshungurudza. Maonero angu arwadziwa. Kana kutowana chimwe chinhu havasi kutokwanisa kuti. Nezuro witi ndakatozotsvaga vamwe vepanext door kuti vanovhara witi. Iyo havasi kutokwanisa. Wesi kwakambopfuna witi haichadi zvokunai. Ndatofonerawo vamwe panext door. But kutouya kuno kuda kwenyimi nemapurisa. Alright. Alright. Ndo zvaita kuti ndinge ndiri panapa.
Saka ndeapiwo mamwe mazwi amungada kupa kune vamwe vanhu vanogona kunge vachizosangana nesituation yakaita sei. Kozi baba situation iyi kutaura chokwadi Chitunha kuiswa pakaunda. Isu ndo patiri kutenda kuti ndo patinosvika tichiisa maoko edu tichidi ndo patinotengera zvinhu zvedu kana tiine nzara. Semaonera mazviri. Sandimaona kuti vanhu patatopinda manga muine vanhu mamatozara vanhu. Saka apa ndiri kuti vanhu pavari kutaurawo muri kunzwawo sei vanhu vari kuti chiyo munharaunda muno chine chiitiko ichi. Ozi imimi munofanira vamwe vechishona vanoti kuzvichenura ndizvo sister. Munofanira kuzvichenura pamberi pevanhu nemazwi enyu kuti inini vanhu vangataura asi inini pachangu hama dzangu pada video rinogona kuzongoonekwawo nevamwe. Pada rinogona kuzongoonekwawo nehama. Inini hangu pachangu vanhu vese vari kutouya vari kundikanzera semaonera mazvita because pari kutouya vanhu vakadzidza. Maona vesekondari, maona veprimary, community futi ndatosvika pakuvhara door vari kutouya futi. Kana atova manheru panapa ndakatozobva kuma8 pane pakatozara vachindikanzela kuti vamukono ndimakasumudza nzvimbe inei ndimakavhura kuti panzvimbe panapa pange pakadai. Musadzokera mumashure vari kungondidzoredzerawo kuti dai maramba maita mwoyo murefu. Mashandiro enyu tinomaziva. Even kana kumunda kwangu irrigation ndakatomboramwa. Ati nekuda kuona kuti nyika yedu iri kuramba ichipa nzara ndo pavari kuponera sadza chamuri kuona chibago chavari kutenga. Saka ima munozobvira maenda kurufu kunhamo kusvikira mwana wavigi asati ndadzoka. Hakuna mwana wenyu akazoenda? Hakuna. Kana mukadzi wangu hakuna. Idzo hama dzenyu hakuna futi atadzoka pano. Kana kumba kwangu hakuna atifuta. Hapana here mamwe mazwi amanzwa ekuti pamwe vane zvavari kurongawo kana kuti vane zvavari hapana here munhambo yacho kunyeverai kuti vamukono pane zviri kuitika so far kubva chiitiko ichi chaitika? Kubva chichiitika chiitiko ichi hapana chandati ndarwa kutaura pachokwadi. Asi chandinoziva ndechekuti vakatanga kuona mapurisa matanga kuti muchinda wauya atenga futi mapurisa. Ngatenge mapurisa kuti uyai muone zvinhu zvakaita seizvozvi vanotengwa chiya kuti vanongoya kubasa ravo. Zvichida ndinyamukazi handi iwo vekumusha kwenyu ukama venyu ava vakamboita zvekutora n'anga dzavo vachiti vanokwanisa kubata zvinhu kundiuraya. Imimi makambova approachawo here muchivati mufambewo kwenyu imimi kwekuti muzvichenese? Apa pane peace order. Hapachaiti. Pane peace order. Hatichatodyedzani umwe nomwe kumba kwake. Nekuti vakandishungurudza vakatora mari, vakatora grocery. Zvavangoita futi izvozvizvi ndo zvavakaita futi. So inini kuti ndichatobatidzana navo ndanga ndatoona kuti hazvichaiti because havashandiki navo kusvikira vazouya Sunday. Kusvikira vazodzoka ipapa. Saka vari kutoda kutoti dai tadzokedzana vakambotuma muzukuru iye uya andambotaura kuti akauya namukoma uya ndakati achiri mangwanani zvaizvozvi kwete izvozvi uya asati atoshaiko ndikati inini hangu handikwanisi. Madi kuchiregera inini zvoukama nemi handisina. Imoitawo zvenyu imi chiitai zvenyu inini ndandega munondidii muroyi ende makandisungirira machira ndikadyiswa mishonga ndichidirwa mishonga asi handina kufa. Pakasimwa muti wokunzi unodiridzwa netii pamba peumwe munin'ina wangu ino chinzi unodiridzwa netii muti uyu paunotunga shizha pamba pangu inini pane pachifa munhu ukatunga shizha pamba pangu pane pachifa chii handitozivi kuti pane makore mangana pane zvombudi zveiti imimi mune vana here uri kutunga? Handizivi vari kutaura manext door vari kuti wakatofa wakaoma. Kozi ndatoda kubvunza kuti pavana venyu pane mumwe here akashayika? Hapana. Munofanira kunzwisa kuti kushaya kwevanhu kunoshayika dzimwe nguva nekuda kwaMwari. Hapana, handina mwana atafa. Kubva kumashure kwese kwatanga noizi kwese handina mwana atafa. Saka dai kuri kunzi kuromba
munganouraya here vamwe muine venyu vakawanda mati mune vana vanosvika kuma30 mudzinza medu mese hakuna munhu ane vana sei vese vanhu ivavo vese vari kutoungana hapana munhu ane vana sei kana kuti anochengeta vanhu vakawanda seni hakuna kana kutizve akavaka seni pamba hakuna ko ngatimboti baba vafunga kuuya kuzodzokedzana nemi moyo wenyu ndikadai ndakatourawa kuinyanga bhozi kuinyanga takatosvika sadza pabikwa bhodho rakadai o handitika pabikwa bhodho rakadaiwo nebhodho renyama ndopanda ndakatoseterwa ipapo kunzi anongosvika achidya chete obva atozofa inini laki ndakaramba sadza handingodyi ndingatogara kana 5 days 10 days ndichimwa mvura chete bhozi ipo painyanga ipapo ndopanda ndakatorongerwa kunzi mukoma because vaiti ane nharo haaite anofanirwa kuti adye patinongosvika ikoko anenge ane nzara anofanirwa kuti adye sadza vakatondibvunza kuti warambire sadza ndikati handidye sadza mazuva ano handichadye sadza ameno my sister kuinyanga ndopa ndikadai ndakatofira because tichingosvika pasina kuomberana vanhu vakabva vatobuda nemasadza mudzimbo rinokwanirana nenhamba yevanhu rine nyama yebhureri ariya randataura riya ndikati hainini sadza ndakaguta ndopanda ndakatoseterwa saka handidzokeri uku ndinourawo bheta ndife nerumwe rufu ndofunga nyaya yesekutendera kwairi kuita vanhu vese vakwanisa kuzvinzwira divi remuridzi wacho weshop pakandoiswa chinyi coffin pakaunda zvichida kune vanenge vaine dzimwe mubvunzo munokwanisa kungobata Nhimbe FM pamasocial media platforms ese kana kubata vamakono wacho tichaprovida nhamba yavo vanokutsanangurirai zvakasara. inini hangu ndabatikana nekuti izvozvi madho ese akakubazwa ilosi yandakaita vakatora mari yangu chete pindai muvhure pindai muvhure vurai chihuri chimwe munyatsoona zvavakaita mumba yangu hapana pavakasiya hapana pavakasiya vakabara mauya nechitunha nerisirwa ndozvangachida kubvunza iko chinangwa chavo chekuuya nechitunha vakatouya katakagadzirisa yes kana kuti ngatitaurirana ichinangwa chavo chekuuya nechitunha vawana profiti yei apa kunongosvidisa inini cheta ndo zvandiri kuti zvangachida kuti kudai zvaigona kune vanoteerera nevanonzwa zvinogona kutibatsirawo kuti kana pasina profiti yavakawana pakuuya nechitunha vogadzika pakaunta vonodzosera voviga chitunha vaida grosari profiti yavo ka ndekundibira grosari vakashaya kuti munhu uya anositibatsira uya takamubvisa handiti ka tamubvisa saka izvozvi zvatisina munhu achatibatsira rufu runogona kuitika baba ngatiti pane mumwe azongoshaya kozi mwari vanotora vanhu nenguva yavo chiitiko chakadai ichi pamapurisa pamakataura navo hapana here zvimwe zvavakambutaura zvinoita kuti mubatsirike mugare makachengetedzeka kozi pakashaya mumwe mangwana yatove imwe nyaya kozi vanogona futi kuuya nayo nokuti ivo vane fungidziro yavo maringe nemaonero avari kuita handi munoziva kuti kana mwana wemumwe akagona kuchikoro wangu akasagona zvinogona kuita sokunge wasisiteoma ari kutengwa nematicha kana kuti sistema vane zvimwe zvavari kuita zvinokonzeresa kuti mwana wavo agone vanhu vakawanda ndinongo vari kuzama kurima zvichiramba asi muri kuti ndinokurima nzungu ndiri kurima chibage ndiri kudidi mumwe munhu akuti hazvibudi ukangozviita chete hazvibudi unonyura inini zvinoramba sei ndinenza ndopacho patiri kuti mvura ndinayo vakatondidzinga pamba pandiri kukava datyaka kuri yambutso ndozvinotaura vanhu vakuru vandidzinga ndandakavaka ndakapedza ndakapenda munogona kuenda nepo munotoona motora zvitina zvese zviri kumusoro kana masvika parufu pacho motora mapictures edzimba dzese dziri kuno kumusoro dzamai vangu handiti ka nedzangu dzacho kuti dziri pamusoro pacho handiti vakandikava ndikanogara mumvura mamucheke ine ndiri murwizi mamucheke haruperi mvura vamangotangawo kungoitawo kwakutoziva kuti chinhu chinobhadhara kurima apa shopu kungowana pekuchengetera mari
chete. Asi kurima ndokune mari. Chibage ndandiri kuma 12 tons. Izvo zvindandine chibage chakatorwa nechando. Ndindakaita mbiri dai maiva padhuze. Ungadai makatira makachitora semawiri amaita. Handiti chakarohwa nechando. Ndaifanira kukwana 6 tons. Pandati handichadi kuramba chididza chibage. Chitemera manje chibage chimutepe mombe. Nditange zvinyowani. Tosara newiki. Baba toda kutendai nenguva yenyu inini hangu ndarwadziwa. Muziva kuti chiitiko ichi chinosiririsa, chiitiko chinorwadza, asi kana mukati menyu sekupupura kwamaita makachena, inini mazwi angu ndinotenderera imberi. Zviwanikwa zvinowanika. Ende kufa kana kuzviuraya zvinogona kusareva chinhu kuvana venyu apa pamba pamwe. Alright. Munotorawo mapictures acho. Moratidza futi vanhu. Handiti